Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo. Kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva dzose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinogara chikutumirai zuva rimwe nerimwe. Zita rangu ndinoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndinoda kutenda mufudzi Chris zvakanyanya nokuda kwe zvikuru sei kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera. Nokuda kwebhuku reRhapsody tine shoko raMwari zuva rimwe nerimwe rakabuda rega rega. Tinenge tiine shoko rinotidzidzisa, rinotitungamirira, rinotibatsira. Saka hapana chinhu chichatikurira muupenyu, nokuti shoko raMwari ndo rinotibatsira kukunda, ndo ratinoshandisa kukunda nokukurira zvinhu zvepanyika pano. Saka nemhaka yekuti tine shoko raMwari zuva rimwe nerimwe, zvinoreva kuti tinokunda zuva rimwe nerimwe. Hareruya! Saka anotori makorokoto iwayo atinawo. Saka tinovatenda zvikuru, tinovatenda zvekare nokuda kwe mukana wavanotipa iwoyo wekuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichinamata pamwe chete, tichikurudzirana nokusimbisana mushoko raMwari. Hareruya! Senguva yose ndoda kuti tipinde muchidzidzo chedu chezuva ranhasi, chatinotora zvekare mubhuku reRhapsody. Chatinacho nhasi kwanzi namata mumweya ndiko kunamata kune simba. Hareruya! Namata mumweya ndiko kunamata kune simba. Totarira mutsamba yokutanga kuvaKorinde, chisako chegumi nena, ndima yegumi nena kusvika pandima yegumi neshanu. Kwanzi, nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata, pfungwa dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Saka chii chandinofanira kuita? Ndichatanga ndanamata mumweya, ndozonamata ndichishandisa pfungwa dzangu. Ndichatanga ndaimba mumweya, ndozoimba ndichishandisa pfungwa dzangu. Aleluya! Regai tinzwe kuti mufudzi Chris vanotitsanangurira ndima iyoyo vachiti chinyi. Kwai vatsvene vanofanira kunamata mumweya. Aleluya! Ndinofadzwa zvikuru nematauriro akaita saiwaya, nokuti akajeka, haana kupikisa kwatingaaita. Kwai vatsvene vanofanira kunamata mumweya. Iwe kana wakazvarwa kechipiri unofanira kunamata mumweya. Kuna vamwe vanoti kwanzi, ha, isusu ha, zvekunamata mumweya, zvekunamata nendimi handi zvedu, nokuti kunamata mumweya kwatiri kutaura uku, muchaona tichifamba kudaro, kunamata mumweya kwatiri kutaura uku kunamata nedzimwe ndimi. Saka kuna vamwe vanoti, hai, zvendimi izvi handi, hatizviiti. Aiwa, zvebhaibheri ndo rakatiita. Usatora zvimwe uchisiya zvimwe, sei uchida kuzvigurira paunoda iwe? Wanzwa nani kuti zvimwe zvakakosha? Zvafanana nokuti munoona takazvarwa pano panyika, tiri pano panyika, tiri pano panyika kudaro, pane zvinhu zvakawanda zvatinofanira kuwana. Tinofanira kuwana mhepo yokufema, tofanira kuwana zvokudya, tinofanira kuvata hope dzinodiwa idzodzo, tinofanira kudya. Zvose izvozvo zvakawanda, hatingazviverengi tikapedza. Haugoni kuti wauya pano panyika woti, ha, inini mhepo hongu ndinoida zvangu, haasi hope ini handidzidi. Wanzwa nani kuti kuti hadzina kukosha. Zvimwe zvacho zvinotoita sokuti hazvina kunyanya kukosha, asi ukazvishaya ndopaunozoona kuti hazvibudi. Kune vamwe vakafunga kuti haa, kuvata kuda, kana kuti kuvata kunge usina nhamo, vakazviti vakati ndichasvunura kusvika narini. Havana kugona kuenderera mberi nezano rakadaro. Kana vasina kukasira kuchenjera, vakatofa nokuda kwaizvozvo, nokuti hapana chinonzi musi waunochishayiwa ndo musi waunozowana kuti aa, chinhu ichi chakakosha. Nyange muviri momunhu chaimo chaimo, tinozviona kuzvipatara, uchiona munhu achinzi unosvika ari muchipatara ari kurwara, mobvunza kuti sei, moudzwa kunzi pane chimwe chinhu chidoko doko chisiri kushanda zvakanaka. Kwai gwatata kwake hakusi kushanda zvakanaka. Wofunga kuti kagwatata ikaka kadoko doko ikaka hakasi kushanda zvakanaka, zvambonyanya kuita sei? Kana kuti uri kunzi warwara chose, haasi kuenda kuchimbuzi, kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvisiri kushanda. Pazvanga zvichishanda makore ese aya, zvanga zvichingoita sokuti hazvina basa, asi musi wazvazoregera kushanda ndo waunozoona izvozvo. Ndozvakafanana nepakunamata kwedu. Kana Mwari vakati vanhu vakagamuchira Jesu vachataura nedzimwe ndimi, taura nendimi. Usati ine handidzinzwisisi. Haufaniri kuzvinzwisisa. Zvaunonzwisisa zvingani zvomuviri mako nomudumbu mako? Zvatataura izvi, zvatati zvinofanira kunge zvichishanda, unofanira kutanga wazvinzwisisa here kuti ugozozvitendera kuti zvishande? Zvinotongoshanda. Kuzvinzwisisa kwako kana kusazvinzwisisa kwako hazvina basa. Muridzi wazvo wakati zvakakosha, iwe ingoziva zvokukosha kwazvo. Kunzwisisa kwako ndimi kana kusadzinzwisisa hazvina basa izvozvozvo. Muridzi wadzo wakati dzitaurei, taura. Haleluya! Taura ndimi idzodzo. Saka kwai iyi ndiyo nzira vatsvene vanofanira kunyanya kushandisa pakunamata kwavo. Saka usanyanya kushandisa mutauro wako pakunamata, nyanya kushandisa ndimi. Kwai ndiko kuti minamato yavo ive nesimba. Kuna vamwe vanoti kwanzi minamato yangu ini ndongonamata, unongoita sokuti unongorova chiruvi chemba uchidzoka, kana kuti minamato yangu haisi kushanda. Uri kumbonamata nechirudziko? Kuda ndopototangira kuvhunza ipapo. Uri kumbonyatsonamata nechirudziko? Hausi kungowanza tsumo namadimikira epaminamato yako? Wadii kumbotaurawo nendimi, uchirega kuramba uchingochema? Zvirimo mubhaibheri, usazvinzvenga. Wambozama ndimi here usati wati hazvishandi? Taura nendimi. Kuda ndodzauri kungosiyirira idzodzo. Hareruya! Kwai ndiko zvekare kunamata nedzimwe ndimi, tatotsanangura izvozvo. Ndimi idzi mutauro wemunyika yemweya, mutauro wemunyika yemweya. Saka zvokuti hausi kuzinzwisisa hazvina basa. Mutauro wemunyika yomweya. Saka zvauri mutauro wemunyika yomweya, zvinhu pfungwa dzenyika ino dzingasanzwisisa mutauro iwoyo, asi mumweya uri kutonzwisisiwa. Vanhu vanofanira kuunzwa vari kutounzwa. Kunamata nepfungwa kunamata nemutauro wenyika ino, asi kunamata mumweya ndiko kwakanyanya kukosha kunodarika kunamata nepfungwa, nokuti paunenge wakunamata nechishona paya, kana nechirungu, kana nechii, mashoko iwayo unenge uchiafanira kuaruka mupfungwa dzako. Saka wakunamata nepfungwa, wakuita zvokufunga kuti ndoda kuti chii, ndoda kuti nditi Baba vedu, ndoda kuti Mwari waJakobho, Mwari waIsaka, ndoda kuti ndigoti mutana wamakore kuti zvihlise. Unoto kuna vamwe vanototi kana vachinamata vari pamberi pavanhu, vanotoda kutonamata izvo zvinomutsindo, zvinovhundusira, kuti vagonzi auya unonamata, uya unodhonza munamato zvebasa. Nemhaka zviri kubva mupfungwa dzake, ari kunamata zvichibva mupfungwa dzake, ari kushandisa pfungwa dzake pakunamata. VaEfeso 3 ndima ye17 inoti mugare muchinamata, muchikumbirira vanhu, muchinamata mhando dzose dzeminamato, muchinamata mumweya, muchirindira muine mwoyo murefu, muchinyengeterera vatsvene vose. Ndima iyi ine zvainotidzidzisa. Inoti tinofanira kugara tichinamata mumweya. Minamato yakadai Ndiyo inonyanya kushanda, inonamatwa mumweya. Jemusi yeshanu ndima ye13 inoti, mugonyengetererana, ndiko kuti muporeswe. Munamato wevanhu vakarurama uyo unobva pamwoyo une shungu wekurevesa ndiwo unomutsa simba raMwari, uchiita kuti rishande zvikuru. Hareruya! Munamato wavanhu vakarurama ndiwo unomutsa simba raMwari. Vanhu vakarurama vanotaura nedzimwe ndimi, ndiwo kumwe kunamata kwavanoita ikoko. Ndima iyi inotaura nezvevanhu, nezvemunhu wakarurama. Uyu munhu akazvarwa kechipiri. Munhu uyu ane kururama kwaMuponesi Jesu. Zvino iwe ungawo wakazvarwa kechipiri, ndiwe munhu wacho akarurama. Saka unganamata, pane simba rinozotanga kushanda. Simba iri rakawanda zvikuru, rinoita minana, asi vakawanda havaoni simba iri. Munamato yavo haina zvainobudisa. Iyi imhaka yekuti havanamati nendimi. Saka tatozvitaura kuti kana uchiona minamato yako ichiita sokuti haisi kunyatsoti dyo, namata nendimi. Inyaya yekuti hausi kunamata nendimi, namata nedzimwe ndimi. Saka iwe unganamata nendimi, pane simba rinozotanga kushanda. Simba iri rakawanda zvikuru, rinokurira zvose zvingaitwa nemuvengi, richitokubatsira pane zvimwe zvakawanda. Zvinhu zvinozoshanduka mumba mako, zvinozoshanduka kubasa kwako, muguta rako, munyika yako nepasi rose, kana ukanamata nedzimwe ndimi. Nokuti muna Mabasa echipiri munonzi kwanzi vadzidzi vakati vagamuchira Mweya Mutsvene musi wakaburuka Mweya Mutsvene vachiuya pano panyika, kwanzi vakatanga kunamata nedzimwe ndimi sepavaipiwa naMwari naMweya kureva. Mweya Mutsvene ndo vaya pamashoko iwoyo. Saka tati mutauro wemumweya, nokuti pawakazvarwa namai vako nababa vako kekutanga, wakazvarirwa panyika ino yatinoona iyo ino nyika yatinotaura neShona, yatinotaura neChirungu, neChindevere, nechii nechii, nemitauro yatinoziva. Paunozvarwa kechipiri uri kuzvarwa naMwari. Mai vako pavakakuzvara wakabudira pavanga vari, panyika pavanga vari. Zvino Mwari pavanokuzvara uchizvarwa kechipiri, unobudirawo pana Mwari. Mwari vanogara mumweya. Bhaibheri rinoti Mwari mweya. Saka kana wakuzvarwa naMwari, uri kubudirawo mumweya, uri kuzvarirwa munyika yomweya. Ndo mawakuzvarirwa imomo. Munyika imomo muno mutauro wamo. Hamuzi meShona, hamusi meChirungu, hamusi meChindevere. Muno mutauro unoshandiswamo. Mutauro iwoyo ndo mutauro wendimi, ndo mutauro wamufanira kutaura iwoyo. Ndamwe vanobvunza kuti inga Mwari vanonzwa wani Shona, saka regai ndingotaura kane Shona vanondinzwa. Nyaya haisi yokuti Mwari havakunzwi neShona, vamwe havanzwisisi ipapo. Nyaya haisi yokuti Mwari havanzwi Shona. Mwari vanoinzwa Shona, vanonzwa Chirungu, vanonzwa Chindevere, vanotonzwa nyangwe iri slang yaunotaura, vanoinzwa. Asi mutauro wega wega unenge unotsanangura zvinhu zvemunyika maunotaurwa mutauro iwoyo. Ndosaka muchiwana kuti ukaenda kuChishona unowana kuti pane zvimwe zvinhu zvataakusangana nazvo mazuva ano zvisina mazita eChishona. Hatina zita reChishona rekuti sipo, hatina zita reChishona rekuti remuorange, hatina zita reChishona iroro. Nemhakei? Nemhaka yekuti munyika yavaShona manga musina maorange, manga musina sipo, manga musina zvese izvozvo. Saka vaShona havana zita, havana shoko rinotsanangura kuti sipo kana kuti orange kana kuti pichisi kana kuti mumango. VaShona havana shoko iroro. Vangaidza havo kuribika bika nokurigadzira, asi vanga vasina chavanoziva. Yave muchero, matohwe, matamba, hubvu, mazhanje kana mashuku nezvimwe zvakadaro, ndo zvavanga vanazvo, ndo zvavana mashoko azvo. Nokuti mutauro Unongogona kutaura pamusoro pezvinhu zviri munyika yaunotaurwa mutauro iwoyo. Naizvozvo Shona yaunoda kushandisa pakunamata iyi haina mamwe mazita ezvinhu zviri mumweya, nokuti wakurarama munyika yomweya, ndo mawakazvarirwa. Mune zvinhu zvirimo zvaunofanira, zvausina, zvine mazita asingawanikwi kuShona. Saka ukada kunge uchi mweya wako ukange uri kuona zvinhu izvozvo, uchida kuti utaure zvinhu izvozvo, uchizvitaura kuna Mwari, kungirozi kana kuchii, neShona yako haugoni kuzvibudisa zvinhu izvozvo, haugoni kuzvitaura, nokuti Shona haina mazita ezvinhu izvozvo. Wotofanira kutaura mutauro wemunyika yemweya, ndo mutauro une mashoko ese iwayo namazita ese iwayo. Handisi kana wakambonzwa pane imwe nguva une zvimwe zvauri kunzwa, une zvimwe zvinhu zviri mumwoyo mako, asi kuti uzvitaura hausi kunyatsonzwa ndozvitaura ndichiti kudii. Vazhinji vedu takatombosvika pakadaro pokuti unenge uchitaura uchiti handisi kugona kubudisa zviri mumwoyo mangu, handisi kugona kubudisa, handigoni kuzvitaura. Nemhakei? Shona haina mashoko okutsanangura zvinhu zviri mumwoyo mangu. Saka ndogara ndichiudza vanhu ndichiti kuna vamwe venyu vanotaura vachiti ndoda kunyatsotaura kuna Mwari zviri pasi pomwoyo wangu. Saka ndowanzoudza vanhu vakadaro ndichiti kana une zviri pasi pomwoyo wako zvaunoda kunyatsotaura kuna Mwari, itoshandisa ndimi, nokuti Shona haigoni kubudisa zviri mumwoyo. VaShona vanga vasingazvizivi, saka havana mashoko ekuzvitsanangura. Haleluya. Saka usachirega kuramba uchati zvendimi ndezvevamwe vanhu, ndezvemamwe masangano, ndezvechii, kwedu kwatonamata hatizviiti. Zviri muBhaibheri, mutauro womweya. Dzidza kuushandisa, wakagadzirirwa iwe, ndokuti unyatsobudisa chaizvo chaizvo, ndokuti usatenderera. Mwari havadi kuti, vanoda kuti utaure zvinhu zvako chaizvo chaizvo. Havadi kuti vaite zvokuzvite, vanenge vachiziva hako kuti unoda kutaura chakati, asi kana usina kutaura ka, havagoni, vangasakupa chinhu ichocho, nokuti mutemo hawavabvumiri, mutemo wavakaisa ivo hawavabvumiri kuti vangokuitira zvimwe zvinhu zvausina kunyatsotaura nokubudisa pachena. Haleluya. Saka ndimi ngadzitaurwe. Kana wanga usingagoni kutaura nedzimwe ndimi, ingogamuchira Mweya Mutsvene. Namata kuti Mweya Mutsvene, ndinokugamuchirai, wokuti ndabvuma kuti ndazadzwa naMweya Mutsvene, wochitanga kutaura nedzimwe ndimi. Haleluya. Da kuti unamate mumashure mangu, chinditevedzerai. Ti Baba vandinoda, ndinokutendai, makaita kuti ndigone kunamata nendimi. Ichi chiropafadzo chikuru. Ndinonamata nedzimwe ndimi, saka masimba erima anokurirwa, zvamunoda imi zvichibva zvaitika panyika, zvichiitikawo muupenyu hwevanhu pasi rose. Upenyu hwangu hunowirirana nezvamunoda imi, muzita raJesu, amen. Haleluya. Yatingonamata tichitenda Mwari, tichitenda Mwari pamusoro peshoko ravo ratadzidza, nezvepamweya zvatadzidza izvozvi. Haleluya. Malesonta brado lebro sadraka boletromojigasia malagronta listraka brudilia koramashia brango libra sonte makiba grada gazilia straka brojida bakose bronta listraka brogaria. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndakutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi, ndichinamata, ndichimunyengetera, ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndonamata kuti vazadzwe naMweya Mutsvene. Vanga vasina kuzadzwa neMweya Mutsvene vakaponeswa, ndonamata kuti vazadzwe naMweya Mutsvene, vagotaura nedzimwe ndimi, vagogona kunamata zvine simba, vagogona kunamata minamato inogadzirisa zvinhu muupenyu hwavo nomuzvinhu zvavo zvose. Ndinonamata ikozvo ndichingeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinomira saJesu ndichirayira zvirwere zvose kuti zvibude muviri mako. Ndinorayira BP kuti ibve. Ndinorayira zvirwere zveshuga kuti zvibve muviri mako. Ndinorayira nhengo dzose dzomuviri wako dzisiri kushanda zvakanaka kuti dzitange kushanda zvakanaka. Ndichirayira kuti utano hwakanaka uye noutano hwakanaka muviri mako, munyama yako, munhengo dzose dzomuviri wako. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndokudza zita renyu. Amen. Hareruya. Zvakanaka. Tichava nenguva yekuimba tichirumbidza Mwari. Mushure mazvo tonamata nevasati vazvarwa kechipiri. Uye toda kuzisai zvekare kuti kubva musi wa24 kusvika musi wa26 womwedzi uno tichange tine vhuserere rekuporesa zvekare ratinonzirwa naMufudzi Chris. Saka tichakupai vhuserere iroro, patinokupai vhuserere iroro neminamato yese inenge yaitwa naMufudzi Chris, tinokurudzirai kuti mutore vese vanorwara, hama neshamwari, vavakidzani venyu nevamwe vese vamunoziva vasiri kunzwa zvakanaka, vogamuchira munamato iwoyo vagoporeswa vari kudzimba dzavo saizvozvo. Aleluya. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Amen. Makanakisa mune masimba ose, sarugare Ishe wazose, munoyera, munoyera, zita renyu rinoyera. Makakodzera, makakodzera, zita renyu rakakodzera. Imbaneni ndimi Mwari, ndimi Mwari, makana makanakisa, mune masimba ose, mune masimba ose, sarugare, sarugare, Ishe wazose, Ishe wazose, ndimi Mwari, ndimi Mwari, makanakisa, makanakisa, mune masimba ose, mune masimba ose, sarugare, sarugare, Ishe wazose, Ishe wazose, munoyera, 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 zita renyu zita renyu rinoyera. Makakodzera, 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 zita renyu rakakodzera. Makarurama, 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 zita renyu zita renyu rakarurama. Ishe makatendeka, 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 zita renyu zita renyu rakatendeka. Oh. Tinokutendai, tinokutendai. Oh, hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai. Hallelujah. Tinokutenda, tinokutenda, tinoimba haleluya, haleluya. Tinokutenda, tinokutenda, haleluya, haleluya. Tinokutenda, tinokutenda, tinokutenda. Oh, munoyera, munoyera, zita renyu rinoyera. Oh, makakodzera, Ishe vakakodzera, zita renyu rakakodzera. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pashona ror@gmail.com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.